Welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Prophet Makandiwa vachinyomba ED ZANU-PF Timeshe Varakashi vachiti vhura maziso hapana zva 2030 unobuda chete uchida usingadi. Handizi guys munoti kudini asi takuunzirai video munzwe achitaura Prophet vachiti hapana zvakadaro unobuda chete uchida usingadi. Tirai munzwe. Iwe unonzwa mumwe aneziso rake raari kushandisa kuona. He ignores everything that he is seeing. Pakati unonzwa achiti hanzi gore ripi taiti chipo, hanzi gore ripi, hanzi 2030, hanzi 2030 taiti chipo. My name is Anastasia Ndongo, a journalist. Anastasia Ndongo from Voice of America. We hear the president saying he is not going to stand in 2030, but the people were singing. I'm sure mazvinzwira mega zvataurwa naMakandiwa, asi tazokupai nevhidhiyo yaChiwenga nayewo Chiwenga achibvunzwa paanga ari kubhlawa achibvunzwa kuti kunoti kudini nyaya yekuti 2030 ED anenge achipo. Chiwenga akangoseka, asi zvinonzi read between the lines. Kuseka kwake kunoratidza kuti haasi kubvumirana nazvo. Munongoziva mega parifanira kuti kana pachibuda ED wopinda nikopinda Chiwenga. Saka munongoziva mega munhu akakonzeresa ndiBlessed Geza ndiye akakonzeresa hondo yese iyi. Saka vari kupanika, vari kuvata vakapfeka bhutsu mumachira vanhu veZANU-PF. Asi nyaya yazokora muto ndeyekuti kwakazosungwa journalist inonzi Blessed Mhlanga yaiinterviewa chiBlessed Geza akanosungwa nemapurisa vari kumupomera mhosva dzisipo vachiti ndiwo wakakonzeresa. Asi vari kutya kuti vanosunga Blessed Geza. So guys, handizivi tinoti kudi inonzi Geza effect. Ever since pakangotaura Geza zvinhu zvazvida kumira zvakanaka. Apa inonzi intimidation yavarida kuita, varida kuzama kuvhundutsira vanhu. Handizivi tinoti kudi guys, vana BT, vana Job Scala vanga variko vachinomusupport.